Hi guys, welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Robson Mhandu, mukuru we ZBC radios, arikunzi iye has been suspended due to sexual harassment allegations. I try kurara na Farai Magada because she wanted to be promoted or actually transferred from Bulawayo to Harare. Kurukunzi izvoni she was supposed to sleep with him. Then Robson Mhandu, because he is in power, I caught, I have the power, I will send you to Bulawayo ukaramba kurara neni. So aifanira kurara naye kuti awinziwe kuHarare. Guys, if you look at this guy, he's been in this position for a very long time, and how many women fell victim to such nonsensical behavior. I feel like this guy actually has to stay at home. This should be his firing, not suspension. It is age Robson Mhandu should be at home because Zimbabwe retirement age inofanira kutsikirirwa zvekudaro, because vanhu ava vakavhara mabasa for vanhu vadiki ivo vachiita zvinhu zvisina maturo. Chakanaka ndechekuti at least akadhila negeneration Z inoziva information. The lady actually Farai Juliet uyu recorded the conversation akati iye motivate me by work, and number two, the obvious, it's a combination of the two. Ndo mashoko aRobson Mhandu. Juliet akati zvino do we separate transfer nekudanana, iye ndobati we don't separate the two. He was actually threatening musikana uyu. After Juliet aramba kudana Robson ndopa akanzizwa no right, case closed, waramba hako kurara neni, but now we go back to work and work only. Simple. Saka ndo zvakaitika izvi case ichibva yanzi case closed, but she had already recorded the conversation. She then reported ndobva azosuspendwa. So guys, tiri kuti isusu as men, what exactly is going wrong? And kunyanya iva vechikuru ngavaende kumusha vanorima makabeji. Mambonawo here zviri kuitwa nebhuru ku Norton uko Temba Mudiswa, ari busy nematomatisi, ari kuita zvakawanda. I think Robson Mhandu actually needs to go that route. Aende kumusha anochengeta madongi, because zvaari kuita neredhiyo yacho hasi kumboigona zvekudaro. Actually all the work that he put in will actually vanish just because of kuda kurara namadzimai.